Nikaendelea nikitoka kasema zika ama yangu ya alvakari kutoke kukoso kufundisi machikiti na maji sana mambo Yesu. Amen. Kana ndeleke book ya John 20 verse 24. John 20 verse 24. Dijale kulo mnawege ndo mnawege sana. Diga tsikile mweleke kuwerenga uchimo zvakaleka unada kuiwa mukana wakafeto kuna anowerekera tverengere John 20:24. John chapter 20 verse 24. Zvino Thomas waiti Didimo mumwe wagumi navaviri wakanga asipo paari pakuuya kwaJesu. Zvino vadzidzi vakati kwaari, taona Ishe. Iye akati kwaari, kana ndikasaona mavanga epambo mumaoko ake nokuisa mwoyo wangu paiva nembambo nokuisa ruoko rwangu murutivi rwake handingatendi. Verse 26. Zvino mazuva masere akati apfuurazve, vadzidzi vakanga varimo mukati naTomasi anawo. Jesu akauya, mikono yakapfigwa, akamira pakati pavo akati, rugare kwamuri. Ipapo akati kuna Tomasi, uye pano nomumwe wako, uone zvanza zvangu, uye noruoko rwangu uise murutivi rwangu. Usawa usingatendi asi unotenda. Tomasi akapindura akati kwaari, Ishe wangu naMwari wangu. Jesu akati kwaari, watenda nokuti wandiona. Ucharopafadzwa vanotenda kunyange vasina kuona. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyandarika pano ndekuko vadzidzi angaparidza Jehovha ngeri nevamwe vadzidzi vamwe vake zvakaonekwa nevamwe iye anga asipo, so vamwe ndobva vamushumira. Musati tinoreva kushumira mushumiri nekuda kwekuti unoanalyze une zvaakunoenda kutipa as a minister. Zviriyo noparidzira vanhu vesangano zvakaoma paridzira vamwe vafundisi. So Thomas is one of the disciples, mumwe wavadzidzi, but nguva yekuti vamwe vadzidzi vakanoonana naJesu anga asipo, hazvina kumuita munhu asingatenda asinganamata, zvava kuita kuti anga asipo panguva iyoyo. So vamwe ndobva vafambisa bhaka kuti Ishe vangu mukatenzi tavaona, iye ndobva aisa condition zvikanzi ina handitende kusvika ndaona mavanga, kusvika ndabata nenge parutivi rwake. Zvaaparidzirwa nevamwe ndezvechokwadi Ishe wamuka, but iye ane condition yaaisa yaati aiwa ini ndichatenda kana ndaona izvi nezvizvi. So Bible ndobva rati neimwe nguva vadzidzi vari mumba, Tomasi waivawo pakati pavo. Jesu ndobva apinda mumba imomo. Jesu ndobva auya nevhangeri nechekuita naTomasi rakataurwa naTomasi achiti ndisvika ndabata ndaona mavanga uye ndabata parutivi. Jesu achingopinda mumba ndobva atanga kudhila naTomasi uye achidhila naye maringe zvaidiwa naTomasi zvokubata parutivi uye nekuona mavanga. Zvoreva kuti Tomasi papa ndobva aikambokasisa kunyurwa nekuziva kuti vadzidzi pavaiti Jesu amuka takamuona, chaifanirwa kumuzivisa ndechiti chokuti iye ane zvaakataura nevadzidzi Jesu asipo, but musi unouya Jesu mumba, Jesu anotanga kutaura zvaidiwa naTomasi. Iye Jesu acho anga asipo, but Jesu akauya kuzotaura izvozvo zvaitaurwa naTomasi, which means Jesu anga akomboreta palevo yekuti asipo anenge arimo, uchitaura zvaunotaura anenge achinzwa. Saka kuti anozoapira kuti umuone, but pane paanoapira kuti kumuona. Nokuti Jesu anopinda mumba ndokubvunza vadzidzi kuti dzaimboti kudii pakutenda kwadzo, dzinoda condition ipi. Kuda kuti Jesu akatopinda achitoziva kuti Tomasi akati
nokuti ndine zvadaitaura kukura asipo but ndozvaakutaura izvozvo. So Thomas pachake ndiye akatanga kubatwa asati abata. Zvona kuti Jesu avapo akuya kumadimensions anooneka but nepamwe pacho aripo asikaoneki. So vadzidzi vaivamupa dhora rakakiwa Jesu ndokubva apinda. Dhora rakakiwa Jesu ndokubva apinda. Paakapinda ndokubva atichibata. Chinhu chinobatika hachigone kupinda pakakiwa. But Jesu wakapinda mumba makakiwa ndokubva tuna Thomas chibata zvinobatika. Yeti zvinobatika hazviwanuke kana dhora rakavhara. Which means Jesu arikupa Thomas a picture kuti pane nguva yekuti ndinogona kutouya ndisingaoneke. Ndozvozvitendera kuoneka. Ndagova neumwe mutumbi unopinda pakavharwa. Ndapinda pakavharwa ndochokuprizidira mutumbi waunoda iwewe. Nokuti iwewe hausi kuda type yemutumbi wandapinda nawo. Thomas akuda zvinobatika. But mumba mune vadzidza mutini chinobatika. Kana dhora tokiwa chine mutumbi chinofanirwa kugogodza kuti chipinde. Jesu ndokubva apinda kwati haana kupinda nemutumbi unobatika. But ndokubva aziva utera hwaThomas kuti ndikaramba ndiri mudimension yezvisingabatike mukuru ava tinovarasa vanobuda chechi manje. Saka ndakuda ndechekuti Thomas ndauya neimwe level but ihombe kwauri unoramba usingatende. Ndakukupa level yako yekuti uzotiwo my Lord my God. Kureva kuti Mwari unonzwisa level remunhu. Unozwa kuti anosaka kuti Mwari achitaura. Mwari anotaura neungota uzivi kuti anotaura sei. Why? Because palevel yako anotoapira. Kune vanhu vanoona madreams, vanoona zvinhu zvinotyisa, uziva kuti ndiMwari. But Mwari nokuti anokudawo iwewe, usati wamuremu iyoyo, anozvipresenta nekuti munhu unobatwa netaimu yako. I want to show you the other side of God. Kune mumwe rutivi, kune imwe side yaMwari. Nekuti ikatangomura tikuudza kuti pandakatakaunta nenimba zvakadai unotya kuti wakomana umweni wanonamata kumana. Ndomaraleriwa anoona Mwari Mwari wachiita zvinhu. Yeti iwewe mulevel yako Mwari wacho anotouya futi. Otokutimimidza munhu akasiyana nevamwe nokuda zvinobatika matikaso. Chimbotifila. But ukadzoka kuna Mark 16 uchaona kuti pane mukadzi akauya kuguha. Achida kutobatawo Jesu. Ndokubva anzi usandibata nokuti handisati ndaenda kuna Baba. Jesu ari kuti kune mumwe usandibata ndiye ari kuti kune mumwe ndimubata. YaThomas ndeyekubata but kune akauya kuguha achida Jesu. Ada kuti mumubudira akuti Rabhi ndokubva anzi usandibata nokuti handisati ndadzokera kuna Baba. But avaenga anati 8 days after asati atombodzokera. But ndokubva asvika kune mumwe manje. Ndokubva aziva kuti vakura tikaita kuti musandibata iwo achida inobatika. Muchechi amugariki. Saka nyangwe ndakamira mumwe iwoyo munobatawo. But chinhu vhangeri rinotera kana wabata raakuremekedza asina kubata. Zvanzi akaropafadzwa anotenda asina kuona. Yeti iwewe uri mutendi wabata zvawabata. Uchitoona kuti Thomas aigona kuzomupemera achiti ndino wani ndakabata. Vamwe vakayambirwa kubatiswa naThomas denda rinotida rebedu repamusoro singabatwi newamfana ichitobatiswa. Jesu ndokubva amuhambula akati vakuru nyangwe mabata level renyu idiki. Level bene vanhu vari kurambirwa. So there are times zvokuti kune zvinoitirwa naMwari zvokuti unoona kuti avagona kunamatende vanova ruzhinji. Kamwe mukusaitirwa unoziva kuti wakura zvokuti hakuna izvozvo zvokuti utende. Unototenda izvozvo zvisipo. Pane nguva yekuti unoti ukatarisa vanhu oti havanogamata varavatoenda kubata izvi varavatoenda kubata izvi. Vanotozikana kuti vakasabata izvozvo havagari mukuchezvisa. Mwari ane time yakutsaka kuti yakura kana asadraivha mota anouya nekombi akanamata aiuya nezvokwana. Kana imba kana stendi asati anayo asati avana ari nota Mwari vanoziva maturity yemunhu
Bati ngachireka kudakira vasina kubata. Pane nguva yekuti unenge unoyenguva ende vatokudakira ende vatokunyaya kunga huna mate nokuti hauna zvavainazvo gamba pameso emureya vanotozvirwa titi kudai vakaita usewe. Job ndiye akapiwa task, Job 42 verse 10 yekundamatira vanhu vanga vasina kurwara, vanhu vanga vasina mhuri dzaparara, vasina makwai aenda. Bible wrote, after Job prayed for his friends, the Lord restored him. Job ane maronda akukwenya ndiye akashaswa nedego rinamatira Kaini zina maronda nokuti pamweya ine rengi yakakura mukukwenya kwese ikoko zvokuti shamwari dzakakuda zvinamarira zvina zvizhinji but shamwari dzaJob dzakanamarigwa naJob ane maronda kune machirarausa nemaronda kogwenda vasina nemaronda denga richivatunda tsitsi denga richivatunda nemudhara kukwenya. Niso ngataita Job boykwenda mukukwenya imomo denga rakaririnyaya naye nekuti aizviratidzi vasina kukwenya. He prayed for his friends vanga vane utano vane mhuri dzavo vakasimba ndovakadzvigwa tsitsi. Neimwe nguva Mwari vakati kuna Elijah, ibva kubako enda kuZarefati nokuti ndarangarira chirika dziriko. Elijah ane chitumbu chemvura chabva ndiye ari kunzi iwe uchienda unonopasadza munhu ane zvishoma iwosisira. Dai chirikadzi yakabvunza muti muprofita kuti kwamabva kwakanaka ere kunowasha hayaibvuma kudamatirwa. Why? Because Elijah wake chitumbu chakashaoma. But ane chitumbu chakaoma ane assignment yekunokomborera vane zvishoma iye asisira. Denga pane panekudzira tsitsi munhu ane fulawa shoma nemafuta zvokuti vanotuma munhu asina mafuta acho. Ukatarisa pamarengi ekudenga Jesu achitaura kuti hakuna akaberekwa nemukadzi akadarika Johani. He was the greatest among all prophets, John the Baptist. Yet ukatarisa John the Baptist haana record yemiracles, not even one. Haana wakana matrewara, hakuna chiremba chakamutsa. Ukatarisa Elijah na Elisha vaita zvokutyisa. But Jesu nokubata hakuna kudarika Johani. Rengi inobva paipasina mamiracles. Rengi yaJohani inobva pakuti he is the only prophet. Asina kutaura kuti Jesu achauya, akataura kuti Jesu arapo. Vamwe vaiprofita kuuya kwake, uye aitaura kuti aiwa neidzi. Ndiye akati iri ndiro gwayana iri rinobvisa zvivi zvenyika. Kuda kuti iwe so much grace yekuti haatauri zvichaitika, anotaura zviripo. He is the only prophet akaintrodusa vanhu kuti vazive kuti Mwari wamunonamata ndeuyu. Vamwe vaiprofita kuti Emmanuel uchaberekwa, mhandara ichava nemwana, izvokubva ati mwana aitaurwa uverera. Saka Jesu nokubva ati anointrodusa vanhu kwandiri is the greatest. Mina ndaitwa ndino kuti munhu unogona kuporeswa kwakanaka, munhu anogona kuporeswa, but zvinoita kuporeswa usina kuponeswa. Nokuti Mwari une tsitsi idzodzo. Imagine mukadzi aikudaro paakabata hanzva Jesu nokubva aporeswa. Jesu nokubva abvunza kuti ndiani andibata, iye munhu wacho ane mari dzawo dzekupora. Kuti Jesu anototi handikuzive but zvaita azvo kana asingokuziva. Kana Jesu achiti ndiani andibata, iye munhu wacho abata atopora, zvino tinogona kuporeswa musingazivani. Tsitsi dzacho anadzo. So dzimwe nguva kufamba mazvinhu haisi garantii yekuti uri kuwirirana. Pamwe pacho ndimwari unongoshanda une tsitsi dzake saMwari. Saka Tomasi kana wabata, rega kufamba nevhangeri rekubata. Uite mucho kuti mamwe matsango nemamwe namatiku nemamwe magiya unozwa 6 ways how to make it. Yet you know that was 6 ways it was all about grace. Zviko Tomasi zvawakaita kuti ubate, hapana. Jesu akangoti apinda seane mutumbi wemweya ndobva zati akatsanurira zvinobatika chibata. But mngwarira Tomasi, hoko iwe Tomi,
kana driver anoudza mamwe matsanya ekutanga kuonza Thomas anoudza vanhu main steps to make it netiye chakamuchita ipapo is the grace of God. Mafomula awanda kudarika kungoti mwanu uyu ane nyasha ikilingwa inecha yemunhu yekutenda kuti pane zvaunofanirwa kuita zvakatiomei nenda kunzwisise kuti wenyasha inai moshandirwa so waiti panoshandirwa une makore usingashandi anoshandira wacho akakuti enda kumba obata musoro kuti sivyo cho unzwa sekuti asisiriasi asakatanga kusvika kutiongedzera kusha kuniongedzera so ozotenderera ongotendererwa chete wekuti unoda kupinda basi pane zvikuitika mindset yemunhu yakatimura kuoma kwazvo unazva shamwari zvakareruka zvokunotofudzira kuti asiri takura ijokira nokuti rakareruka kuda kuti ukazwa chiremo usashinge tura ubvunze bishop kuti hamuna zvimwe zvavakawedzera ya kuita kunonata unokuwapaanoita iye hamuna vanhu vakati nesaidi yekuti ndezvavo zvinoreruka Thomas Morning wanyasha haisi nyaya yekuti is a believing man tinotoziva as a doubting Thomas but doubt irimo muna Thomas but kune zvabata saka usazonyepera vanhu kuti build your faith this faith so you can handle it iwewe unotonzi doubting Thomas so kana wakuparidza visa human effort ungoti asimuruyu akaziva utera hwangu akandiwanira nyasha sevanhu vari kupidza gomo kwakanaka uchipinda matamwari but nevanhu vari kupidziswa makomo nemafomulas evanhu vasina kana formula one yavakaita vakangonzi namwari ndakuwanira nyasha chinhu chingachibatike muupenyu hwako ndakuwanira nyasha muchato ndiwo ndakuwanira nyasha stendi ndiyo ivaka ndakuwanira nyasha motikari driver yadhiraivhwa babauya muservice unonzwa anoda many steps to attract the blessing tomi zvake kana abata saka vhangeri rajesu kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona kana kubata nekuti vakuru kana vakunoparidza yekubata haidarike kusabata saka motodzikana inogotaura nyasha dzamaitei dai mwari atiwanira nyasha nekuti kune zvimwe zvaanogona kutitendera kuti tibate kwete nekuti takangwara tinoona matite tinogona all about his grace murume ane title inozikana nevazhinji kuti anoti doubting Thomas ikuchikoro vandakafunda ndaiudzwa kuti formula kana iri wrong answer haite correct nekuti formula yatinoziva you must have faith for things to happen because without faith you can't please God. That's true. There is another level where God can please you. Ausati wangoona zvinhu zvausinovira unamatika mwari achikuitira ungapamire ruchiparidza kuti madamatiro achandasiya zvichi unofanira kubuda pachena kuti akaodzangu mwari akundidzumawo zvazisikana mumere kuti mangu I'll give you my piece of testimony to them in the party. Ini pandakachata ndakatodhurwa unedenga zvasiri mumaindi wondaingodzwana kuti chata kunodhura kunoda kuroongwa kunoda zvakati which is true but pamwe pacho nyasha dzikangoita sonoikuti chakaita kuti hama dzangu ndinetsenena kuti pandakachata vakati wamuomba mapepa makadzi muchato isaura kutimba seizvisozvitengwa tijamba ndikati mufunge handina kupurana kuchata kune munhu akadenwa namwari from UK akandonendiparidza pafacebook akandikuti tinoda kuchiparidza katamona rini mune mukati muna muchata wangu zvikwanisiro usakuitende kuvanhu vane potential yekubatsira usaite kuti hamulani hapana iripo usazvitembinza kuvavanhu vanogona kukubatsira unotozamekana kana zvakaoma zvakatooma kuoma muriko kuita kuti hanzi
fake it until you make it. Unokuara. Hapana. So now this is your proof of today. Student view. Maria Jesse, quando eu jogar em passou da chegada, lá nada de todo ziri são no fundo do projeto. Que passa o não tudo no horário de Juma. Juma. Só de Juma, mas eu não sei lá se ele fique. Para mim era Juma só no pânico. Ao que ele não pode olhar tudo. Já toca to shikato. Muna ka to flyer from London na kama yakatenda mshikato. Ukataka kuona ukuvati wewe. Ajira formula ndio kuzepa. Kuti rongeka, sipita mtu wako. Anaanza kudaka tuko. Nditoro Thomas akasika zote moto chati kwa ufunge. So Thomas kanapo kanakata bai. Ikokuta kuna kama ndio kwa na papi. I don't say that when you're confident about God, but one thing I know, grace is everything. If you move around the water, or success, couldn't have got water, but then you are still watching us on it. So that is zero as a Thomas. Could you have put it on water? In my life. Why could you put it on water? That's not a handkerchief. I was in the lady wedding marriage. I don't know if I'm never always. A picture, grace. Never go to one or very to the Latin. Some family don't say no, it's a Satanis. What's one of the young Catalan? It's a no wonder. To prove it, tell me how to make the right and no one is a favor. This is what you will not answer to my so almost from beauty. How about yourself, my sister? Beauty is about it's grace. Unakuta kuzekwa shiba so kune team ine beauty. Yakanyimwa mukana wezimba. Ilikumira kuputsa dzeva inenge yakamira muroto. Saka kuti amene akaita searista bwanto dawo wakanaka kushandisa. Pakatsvakwa musikana wekudziisa mambo. David akura apegura asati nokudziya. Pakatsvakwa akanaka kwete kurohwa wokungodziisa mambo. Mimi ndinoda kushandisa vanhu vanotosarudza futi. Wanda beauty. Kuzvifeve kuti ndiwo chifeve chakanaka. Kwete chekuora chifeve chakanaka chete. So beauty is guaranteed kuti zvakanaka zvinouya kwauri. Nokuti kuri kwauri chakutirwa kushandiswa nokuti wakakonaka. So Thomas kana katenderwa kubata. Manje nokuti muchafamba nevhangeri risaenda. Usazondinyembera kuti varume was praying varume vaitiona Jesu ndiri kufasting. Ndichiti Mwari manifest yourself in my life. I want to see you, Lord. I want to touch you. Tomusanye. Kana. Unosema anga tomuriswa kwa kuzikanwa is one of the disciples. After 8 days, the disciples were in the house and Thomas was with them. After 8 days, Ladzidzi vangava imumba. Paripa kuti na Thomas aivawo. Brother wangu Thomas nevadzidzi. I also see part of the team. Vadzidzi vaiva mumba uye na Thomas. Ko hasi mudzidzi aimbova paakakonana life let doubt is not part of the team. But as it part of the team, they are not qualified. So this is the other side of God.
yekuti Mwari vanoita zvinhu kuti ndimwari. But kana vaita zvinhu kuti ndimwari, tinoona kura credit. Saka kura Genesis, Mwari vakasika nyika, vakapedzisira kusika munhu. Vakatanga nezvinhu. Ndenda vasisi nokuvasika munhu. Sei vanopedzisira nemunhu, iwo vachida munhu. Vanoziva kuti munhu anotaurisa ndakatanga naye. Anoona zvinopira Mwari kuti munoona mune gomwe. Tisakatanga kuti ishakadabisa rodha. Saka tine vanhu vanotora credit mushini. So Mwari unoziva kuti munhu anotaurisa ndapedza. Ndikangotanga ndiri munhu vachanopirwa masitei vanhu pamakomo waya. Aone nemakomo vasina kusikwa nevanhu ane masitei vanhu. Vuka goma remusha kwenyu. Zita remagomo harisina ake mwiri. Kuda zvinhu vanhu. Kuda credit. So Thomas was in the house. Chaagona chekutanga nyangwe aine dhauta sikutenda zvekutaura vamwe haada kubuda muchibhiro pavanoungana vaijenga. Now blessing number 1 is to be in the right congregation. Bhururi zvinokosha kuwanikwa uri muchechi. Chakanakira kunamata mwoyo wako. Chakanakira kuva munhu handitsike ndochawakaipira. What's Mwari unotonamata Genesis 18 akasiyana ngarakaenda kubaba akamuviri wavanhu Mwari anoshanya kubaba vanhu number 2 anodya kubaba vanhu. Ukaverenga kuti the 3 angels dzakauya patemberi aAbhurahama mamwe, one of them was God himself. Mwari anetsike mubvakasha iwa ufambi. Zvino zvakanakira tsiri kuva kunhu ndokutoipa kutanga. Thomas was part of the team. Kune imwe shenza inouya kwete kuti wanabata zvinhu zvaunogona tinga. Saka toona kuti even so the negative inoitika nekuda kwetimu raunoswera navo. Vanotaura shona vanotidziya moto wembavha. Hausi mbavha, vanodziya moto wembavha. Pane nyaya dzaunotaurirwa. You also not participate. Why? Because you are part of the team. So kuva nemoyo wokupota kuti vamuchechi chiungana nevanhu zvine zvazvinodenda kuti Mwari vagone kuendesa zvimenyasha mauri. So varume vana Thomas vakamuparidzira mwoyo wavo haana kusvikamushira. But Jesu paakapinda anoita sekuti ari kugamushira munhu asi kugamushira zvotaurwa nevamwe vana Thomas. In other words, dzimwe nguva vanhu vaigona kufunga kuisa Thomas paspecial. I'm still going to say super special, but we're not going to be standing and talk on the one. You know, one of the shout, oh, to me, Peter, but to that, I'm fully serious. But Peter, one of our kangaroo, he got 3 chiram. Someone has done it. Peter got 3 chiram. Thomas over Danta Shatawa. Timothy Nina Zara. Jesu achibatwa muGetsemani, Peter unobvisa bhemba rake mubashi. Kurati kutenda kuri kumba defense iripo futi. Hadi kujairirwa ndi apostle but hadi kujairirwa ndi vanocheka munhu. Bagara haina rodere kubvisa nzeve. Calling yake ndeyekuparidzira vanhu vanonzwa nenzeve. But bagara rake nderekucheka panosvikira calling yake. Unozvirwisa. Church knew me very well. Thomas was in the house. Just look up here. Pakakiwa papindike mutumbi unobatika. Kurati Jesu akashandisa mitumbi miviri. Usingabatike unokwana pakakiwa. Amo ndobva anzwisa utera hweumwe munhu arimo waanoda kubatsira. Vanhu vaigona kuva honest, vaigona kuda pachena kuti hama dzangu munofunga ndiri serious pakunamata nekudini kudini. Secret iripo Mwari unonyasha neni. Nokuti pane pandinoremerwa pandinonzwa kuti apa zvichaita but handigone kuzvikukudzai. Vana vadiki vanofunga kuti vanhu vakuru havacheme, saka vachichemera kuvanhu vakuru. Kana kudetsera vanoya ichichema mutsoka dzako dzinarohwa hazoto nenguva yaunochema uyo usabata. But tine art as leaders haticheme pamberi pevanhu. Why? Because mwana akachema iwo wakachemawo amba atozvati finish. Hakuna kwatichaenda. Ana baba vane kukona kwavanonochemera. Kune zvinorema zvanoti Mwari tiwanire unyasha.
So grace is real nyasha ziriko. But kana makati kwao udayo bashina amurazi nyasha tunamwa. So Thomas, number one blessing, was part of the team. But team yake I see. So after 8 days, just don't appear in the Bible. Thomas Bata, don't Bata. I got to read my Lord, my God. I'm going to Jesus, but I'm not Vumisa. But so I'm going to find an evangelical Bata. Teaching how to touch it, how to handle it. 5 steps how to touch it. 8 steps how to make it. So Butana Maria wakamfusani bata lokuta komana. Anatomi wanamata komana. Ndo akabatizwa. Satina. So just why it is here. Don't worry, is as very Zakata is no creator chaos in church. Lokuti wanenga wakachibata, wanenga wakuchira wasina kubata. Saka Thomas chinzwa akatoroka vanzwa manje ndiye manje anotenda asina kuona kuna kuti paunoda kuzvitutumadza zva kuti redi yako idiki zvaitirwa yono kuti rudiki pane zvinoitirwa vana nokuti vana kwete nokuti vari kunyanyodiwa but vanodzidzisiwa kuti vakasaitirwa izvi havasati vakura havagone kutenda kana kufamba nechipa chinezvi. So pamwe pacho unofunza pamwe ndanamata sere kuti wafeva yakakura denga rinokunzwisa kuti uri mudiki zvikaitika iwewe kwauri nezviitika kune vamwe zvikaitika the same unogona kuora mumba unoziva kuti kune vanhu vanozviuraya nesituation yakapindana nemumwe akaramba akamira akasimba nokuti hatina kufanana. Imwe situation yaunoramba kuti ndobva pano Ruth atoudzwa nayo matotaura adigone kuberekera murume anokurorai opakati mama apa amuvhare munhu maparidza genuine message mapera basa indakwete nomwe ndobva ati pamwe kuenda ndokwatikuita ivhangeri rasepareta mudiki nemukuru chii chakakura chiri muna Ruth chaita kuti atevere pasisina potential ataura izvi rekuti Mwari wenyu kureva kuti kana ability yemunhu yakundikana Mwari wenyu haakundikana imi hamugone kundiberekera anondiroora but Mwari wenyu unenyasha. Saka hatisi kuteerera mumuchete ndiri kuteerera the ability of God. Chii chaigone kundiitira chandiri kuda but sei ndiri muno Mwari anomamatwa pano haangakundikana. Ndo zvakapa murume 38 years paBethsaida achinzwa matestimony evamwe zvavakamuchengeta kuti zvangu asati zvaita but chirikuita wakupure panoitika zvikomana kwandira hapana chatichaitika but chinoita tiregere kubva pano pari kuponda vanhu pano. He remained there. Haana kuzobva nekuti akazowira mumvura. Jesu waitoziva utera hwomurume wekuti anoramba akarara pameti vamwe nzvimbo yaida competition atanga kupinda anopora kwete ane problem hombe weflu anoenda wekenza achisara atanga kupinda so tsana vakava nemeti pekurarira saka pasina kuroyiwa painga siri dhimoni kungorarawo nzvimbo isingade kurara. Amusati mamuzi wabhaibheri pane parinoparidza kwete prayer kana fasting parinoti ngwarai. Amusati kune vhesi yekuti ongwara kwete yekunamata kungwara chete ngwarai senyoka mudzikame senjiva mune vhesi yekungwara kuroti kupusa chete kune problem kwete saka ndikungodhibha so unowai ukatongoona zvanyorwa unoti zvine nyaya izvi pane paunoona kuti ndimwe yechina yekundirwisa ngapa nhoo wako usina kuita sei aungongwarausa pane paunoitiswa zvinhu zvausingafanirwa kuita nekuda kwokuti hauna kungoita sei kungongwarausa. So Thomas, doubting Thomas, ndo mazira kilometer but kune nyasha dzaakaitirwa kudoubt yake. So kana une zvawakaitirwa zvaunoziva kuti it's not about my faith, my prayer life or fasting but Mwari vakazviita unonyararei kuudza vanhu kumwe kugona kwaMwari kwekuti hama dzangu zvidadii kana ukanoita zvakadii ramba wakamira pana Mwari nokuti Mwari utera hwako anounzwisisa. Thomas anodauta but anonga ari part of the team. Saka kana anozoparidza anofanira kuudza vanhu kuti
kuti kana ukasatenda zvavari kutaura bhati nekuda kwokuti vari kutaura pamusoro paMwari ramba uripo. Why? Nekuti Mwari ane zvaanokuitira nokuti uri panzvimbo. Jesu haana kutsvaga Tomasi raverengwa mazhinji. Jesu akauya kumba mai vane vadzidzi vake vaina Tomasi. But he was not looking for Thomas. He was looking for his disciples. Fortunately, Thomas was there. Jesu haana kuti kana asingatendemerani mutsvagayo kuti mhengo ingashota unoshota. Iwewe chiwanikwa panzvimbo. Kuti akakuwana panzvimbo ane nyasha dzaanokuitira. Wakazvideredza amborambira mumwe kuti usandibata tisandaenda kuna baba. Akaenda kuna Tomasi akati iwe bata. Ingobata. Zvine lesser blessing but for the sake yekuprotecta iwewe. Maoko ndiwaya. Parutivi ndipapa. Zvanzi wakabata akati my Lord, my God. There is another level of blessing you need to understand. Not because you are so powerful. You are a great man or a woman of God. It's all about His grace. Nyasha tinenge tatisa useni. Tane maformula akawanda. 4 ways to make it. 6 ways to make it. But it's for a price tag. Unazoona mtu hapa ambikwana. Gambamo alini nyasha tachana. Tekuti mugusa muutera wako ni usagona kwako. Is ready to lift you up. Akusi uchiomune unomune nyasha maruri. Bini paakani dana isi yemuti ndaina mata nansi kana mata. Ndarwara ndine TB 2006 ndaina mudokosha ndichirwara. I had a dream. In the dream mama ndakanzwa a voice. Wewe ndakanzwa izwa. Ndakanzwa izwa. Ndakanzwa. So Kera, go back to the city and preach. Kuna 4 ways to hear God, 5 ways to hear God. Mwani wakani convince anega kuti ndiwo wataura. Why? Because pauterawa, mwani wano download kusvika pa level kuti unovanzwa. Yeah. Avasi communicate sezvo unofunga. Aiwa no imagination yatakapiwa. That's why imagination padza parenge kwa kudzana. Unanibvunza zvakatanga sei kuti mwani wakataura nei? Mwani wakaziva. Why? Because unani picture yako kuti hatauri munhu wese. But what are powerful and serious of that? You tell you what you're doing with what about bishop or generals? So I'm going to that woman. Down. What's the one? You never tell anyone who is not that decided to know to all that. Because you download and to the language you understand. When you can say it is that, there is a why not you talk and no better than you? Chadino was already put on church and change his subject, but I don't know where to talk. I go. I don't tell me talk. Tell the schools of this subject. Push it, I go young for Yak every time. Nyasha kashi kumarashi tawale. Chineta usafuza utindie. Wakauza type uko mharasi aite tawale. Sometimes you calling your winner kuti daughter. Why? Because Mwari vakadana Moses vakapfuta. Vakadana Aaron vakasai. Kungodaro kuti dai Aaron Moses aidamumbesa. Kuti mukoma muti une calling ndakabvira. Tipe evidence rakapfuta ere muwashi. Pana chakambofuta sindakaonzwa izvi. Ukadani baba pane zvofanirwa kuitika zvinotyisa. Ini discover kuti shuwa Mwari anidana nezvimwe zvakazvaakuitika nechishumira pane mumwe mwese ndaimanzwira ndiye but anondidana sei Bible school andakuenda anondidana sei hakuna chechi yandinopinda mazuva ndainobva nekubhawa. When I started preaching vanhu vaichaita kuti vamwe vati ndinopenga vaindibvunza kuti unopinda chechi noti Mwari wangu tikufanidza unopinda chechi yakutuma. Bosi tine vanhu kuti Mwari anopinda chechi. Kusvika yazvorerenga Mwari wacho anopinda inini. Zvanzi miviri yenyu itemberi yaJehovha. Mwari anopinda vanhu. Saka unonzwa kuti Mwari anopinda chechi. Iwo zvaikunoita chechi Mwari asimo. Asi kana kuita chechi Mwari wacho asimo zvinotoita. Vanhu vakapinda muguva raJesu vachida
Sauli unapinda na akapinda pataka sokuda unazouzwa. Wewe unaona tukita kwata kuno muna asisimu. Iliache chie kuchacha ikoe kumaji. Wewe utaisikia kibali ndoge. Sauli sisi kulimchukua. Urongeka unakuipa sakai kwa kuronge. Thomas, you're waiting for Warabiwa, but as not Warabiwa, I'm not. So, to be my class in church, my class in Tina Shukwata. To know what I say, no, that I Shukwata footies. Why do you know what I'm told you about that? That's not bad. But no packet, that's not bad. But no good see that, that's not good. When you want to go, that's serious. Gabriel mulitwela ulijana tuzio na uli Thomas waimba uli mumba akarabi wakubata anakuchamba ndiye akaenda kumchamba Kristo ndiye akaenda kukua kuna ukiane shukwa ni moyo ndaje na Thomas so you will that is only by his grace aisimishe kuna matai yeah grace zingoni nyasha za waitiwa hallelujah. Now, don't be comfortable. You shall come what's the number? You can't use it. But we better attack. Yeah, we need to balance this thing. But we are not celebrating all the wash. There was one thing back in the time, which is agitated the miracles. But I want to quite a minana. It's your body agitated minana. But it's your body which you are complete. Minana, you find what to tell you. Yeah. Signs and wonders will follow you. We have to shine also from signs and wonders. Yeah. You don't wonder. So far, the most of the things that we have to show some to the pan. But the Minana, the size, Kunamata, Minana, Minana, Chua, Tintin, but it's actually one eye. It is same food. People have to shine a foot to say, but that's me. Let's do justice to the scripture. Yes. What's a simple account of the Testament to be? You don't have to understand but we're back into the attack. Yeah. This is something you should have. Don't you know that? I can test. One thing I know about God, Morimudo. Can I have been an old venga? I don't know assurance the show where the motor to the new. But for the assurance, which will bring up at the Darari. When you bring up tonight, only she will tell you. Okazi kana kwa mimi. Urumacha zote zimenya uwazi waenda kushikana na hizo kwa manza kwa. Anonyemwerera. Au zote zimenya uwazi unaanza sema wao unaanza kuimba. Tafadhali uwazi wa fair. Junior hapa tusi. Ani interpret pain. Could he gain? But I don't understand the time. Yeah. But as my words, when you do, that's not wrong. You can hear where come on. Kuna interpret a butari, Baba, Junior, about fishing one now. My name is Chaka Shonga. When you find my Maswana, when I'm a Swana. Confirm. So when you attack somebody, that for what is up? It's what kind of military one and sit down. One military of support unity. What if you want to take us down to put his agenda? And if you put on the internet, I love. But when you take us, I don't think I have later. What if you want to put some about Lachika Chituko, Genesis chapter 3? You eat out of sweat, you charge her, chase here. Without also Mosian guarantee a which lady, which I did mean for bats, charge. That never means when I want to follow wood. So I get out with that, yeah, in the face. This year, you Chamber means Baba, check us in. Uchaguda, yes, check us in.
saka mwana ndakuziya nekusaka ndiwe vhesi yadakoda kubvunza mwari kuti mwari vakaindora futere yekuziya nenzara munhu akatukwa pati kutukwa kwake kune taine ndikutozvi mwari vachinaye mukadzi ucharwadzwa nemimba pakupona kune ucharwadzwa nekusapona ucharwadzwa nemimba uchatoita mimba mukurwadzako ende uchitopona futi paini inenge iripo but mwana achita sei achibatika ukaona zvaita the wrong side of scripture don't relax amene kumuzvikere cheshe so Jesu akapya mumba Thomas akabatiswa mavanga akaratidzwa parutivi rwechidhara akatenda akawira pasi akati my Lord my God. Handiziva ndinokushumira kuti you can relate with Thomas kuti iwe wazva kubva pakungwara pakurongeka pakuziva Mwari ndo akazvideredza uya mulevel yemaconditions ako ukatozoona kuti Mwari vaita zvinhu zvawanga usingatarisiri zvokuti ndiwe waifanira uchipupira kuti hama dzangu Mwari vakanaka vangane nyasha kwete kuti uomesere hama dzako kuti dry fasting and 3 days 3 nights then mari zautsana ufunge kune vakaita dry yo vasina mari zautsinga besides the effort yawakaisa respect the grace of God pane nguva yekuti Mwari unotaura kuvanhu vake nomushumiri wayo kuzotaura zvekuti wega wagara akasakwa vachiti baba ine marowa wega unozvizwa kuti asi Mwari vangu unofanirwa kuzvinzwa kuti iye ndiye ataura kuvanhu vake handezvandataura vanhu vanogona kusaona Mwari mulevo yaunoona iwewe but unogona kutoona kuti mudhara akataura kuchechi yavo handikuzva ndivhamberi patinoparidza handiparidzike wewe chete ndinoparidzirwawo neni wacho anoparidza shoko ravanoti it's like a double-edged sword unocheka ikoko nekuno ukangona ichicheka ikoko dhinda rinonga iye akatipa rinogadzisa nemushumiri futi richingova ikoko kuno kunoitondika ndapedza kuno ndinonzwa kuti asi eyeyeye futi ndirimo vakenewanyasha that's why ndichiti madzimai amafundisa vanhu vari strong taipiyo yakashinga isirikapanana baba vanowana meseji kuti amai vachizwa kuti ndimo yachizwa zvakutaura uyu munobva mumaumavanotedzana but vanenge vachisimuka vachiti ipako munhu wacho vatenga zvakudaitsana vakona vatinge rushinga inotambira kubasa kwajeji mukavaisa makona vanokudza kuti amadzangu mukudanotiremo so kune zvinoitwa naMwari because of his grace uchanosara yekutambira ikwano kana wada kuita musoro mari yacho ndoisina musoro iwe musoro unawo but kutambira isina musoro tsaona kuti uite musoro pamari isina musoro zvakaoma saka muriyaita pasei zviri kufamba sei usati kurongeka achikuramba kuti vakarongeka but pane kumwe kurongeka kusingashande nekuti iyo yacho vanotambira hairongeki saka chakuchengetera mhuri yako chakuita zvinhu zvako zvifambe mumwoyo uno waifanira kuti asi my Lord my God hauna undoudza unoti my Lord my vamanakasikana unozvifambisa sei woti denda rine nyasha mufunge usaedza kuti pamafomula nekungwara kwako kanyika chakaomasoga zvinotoda chikungwavha-ngwavha akangwavhike apa parati Jesu pakaipa unongwavhomerera mukuipa sokatakukiya-kiya ukutokiwa-kiwa ndiwe uda pachena kuti asi mwana vane nyasha amene Thomas andikutaura naye kune vasina kubata zvawakabata izvo kune vasina kubata zvawakabata vaitova neshungu vakamukira muguva raJesu kuseni kune vanomukira mumakomo vachichema vachinamata vasina kubata zvawakabata zvekuti kana vakutaura navo gono kuzvideredza usadare usaendera vanhu vaubve kuti hama dzangu ndinotsara yavo mina zvakaita ndakakuona vanovaita zvinhu
ndakazoona nyasha dzangu. Apana zvandakashaya kuita ndinokuta 2006. I was about to die in TB. Was about I don't know what generate to do about. But I don't have TB, so I let it go down without it outside someone. We want to be found. What do I mean? Who was so what they generate when we found. What would I have just out Hey, to us say the chamber. I don't go to this morning. It is a family stream. The next goal is TB, 14 tablets a day. My beats were either stuff, but it's tough to let anyone and that ability one. 14. Makubaga Shaka sold the family stream. That one of the two temple, which is none. Jump get away some of the name. Dakakara musha kuti babongo ngandipfudza kuti para unaita pamushi kana wanifesa anofona kana kuya ngataiwa azichatambika nesu kaone situation then usiku mwari over what go back to the city I'm with you go and preach just like that apana mtaka kuzidai kutika kuzidabata kutika ndanga zvone kutoshandirwa unozwa mariro kuti wegonzo utakoma Tim Raja Shai growing, especially Amata. And I said, I don't know what I own. I saw never really know the thing, and you wish what you make what I can do. I heard the voice, and I came back. The Chico Zoka, and the Chico Zoka, one to say, one of the also. Vanhu vaituma nemaNGO vekuNazareta vaituma vanhu vemaBible location vamwe muziva vaifamba mudzimba vachibvunza urwere papa vari narwara akazoti adzimai vachaira panze kusei ndokubva vasvikirwa nemunhu ane bhaiki saka tikufamba tine TB maconditions vanhu havada kuradzwa nokuti vari vanorwara anosweta usiku ari kudai kudai zvinanzi alright vaifamba nemacontainers aise makara vautengese kunene handina kuenda kuchipatara chakanditsvaka after 2 days ndikaenda torwa watesta positive TB uya kutoenda patreatment life ikatanga kuchicha ikatanga kupora life ikachicha ndakazopedzera kunwa matablets ekupedzisira nda evangelist vanhu vakutoziva kuti ndomupa noparidza parengi kadhi rekuchipatara riri pahomwe apa shoko riri pamuromo ndosaka vanoendesana unopenga vanorwara vaiwadzoona kadhi kwete nyasha kana mwari adashanda so one of that time was out with a radio flying all over the world some just mentally zvakafamba sei andina mamwe mazowedzi ndakajumwawo ndandakutofa mudhara akataiwa muchovha rova so it's all about his grace pane nguva yekutaura zvakawanda nodzeka kuti my Lord my God hama dzangu warungana matokune nyasha dzinogara nemusingaperi kana afunga zvake mukurangarira afunga ake nyasha muupenyu hwako une zvinhu zvausingatsvake nyasha dzikamuinga unotogwa nezvakanaka zvokuti vamwe vanoshanda kuti wakazvifambisa sei gamba une mafambiro vakaita iye ndiye akafamba akasiya denga rake akayamuzobvira mwari achiriko ane nyasha dzakadai wagara kutotsaniswa kubenire zvinhu hauna chikafu kutsanya unozvare kutsanya kumira kudya kwete kukontinya musaga wakaubika kutomira wagara uchitodya kutsanya kusiya chikafu kwete kushaya chikafu handisiye subject inenge inoboya kune zvinotenge zviripo wosarudza kuti handisi kurova kwete kuti zvishoma wakubhajeta kuti ndozokurova nenyika wani haisi fasting planning zvinotorerwa zviripo kwete kuzviplana kuti ndikakurova kwani mane ndako otisanga ndakutsanyawo there is grace nyasha dziripo handizive Thomas andataura naye manere anasi please udza vanhu chokwadi kuti mufunge marriage yambiri
Uruma unoyekura kuti aitanoidawo takuti ndingatoramba ndiye akazomushira agari chakamutuma kushira ndangatoramba kutanga rugare Mwari ndobva kumanikidzira rugare mumeneji mumwe kune Mwari unoyiwona ndandanyura abonisa mavazvenda kuzvitamba uchidzoka sei kuti zvinoita simuko kwayo chendaira mbiri kune mhepo unoti president anobvira kuhoko mane vakatoenda kuchiona vakatitamboni vakuona vakatibosa kune vasikana vaitoramba bhoza vakasi president mazuva chakambono chikoko imagine vari kuya vava kutokudza nhasi tiri kuona president ndakajambuka mupopote kuda kune mhepo taking state decisions But mumazuva acho hazvina kuoneka kuti zvinofamba sekudaro. Vagora munoti Mwari unoita zvinokosha kumudziyo wefu. Ufunge munhu anokosha kusvika palevel yekuti Mwari vanovanza zvinhu zvaunozodemba kuti inde hausina kuzviona, hautenderwe kuzviona. Zvikaonekwa nevazhinji mungamhanya. Kune vanhu vanozoti hakuna yakanyumwa sei. Paya papadai chakanyumwa sei. Kune nyasha dzinoponesa rugare panoita sekuti hapana rugare. Thomas feva yaaitirwa vamwe vadzidzi vanogona kutoshamisika kuti Ishe musamudaro is a doubting Thomas. Tine vanhu vatakatomaka kuti uyo ana wamenda uyo ana chamuziva uyo asisira uyo ana mata wozogona Mwari atosvika zvokumbisira makuta kuti matina kuita kurausiya je inenge yapita nesi Wakapomorerwa unoswa kuti hana pane serious kupedzera kupaidza munhu kuti mamadhira menchika denga rinoona. My Lord, my God. Chiko Thomas, he was humbled to the level yekuti akati asi Mwari. Inda munetsitsi dzekuti neniwo ndinonzi doubting Thomas. Manditendera kubata condition yangu kwete yaMwari. Condition ya Jesu ndeyekuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. Condition ya Thomas ndeyekuti handitende kusvika ndabata. Mwari kwakuzvideredza kuya mulevel yecondition yemunhu. So that's the other side of God. Pane paanozviita muremu yeumwari wake. Pane paanozvideredza kuya muremu yako kuti zvakuzviitike. Dai Mwari aiopareta mudimension yeumwari chete usingasvike nelevel yako hakuna kwawaenda. Vachakaita kuti zvako zviendeko mberi wako usvike paurapa ndiye akafunga nezvako akazvideredza. He is so humble to that level yekuti agone kutaura newe. Mwari aigona kusarudza mwana unoparidza ini ndine TB kusva kuti kafa hazvina ndibasa rese aitsvaga mumwe munhu. Unoti kubva usiku kusina vanhu vanga variko vane shungu vane ready kuparidza vatograduate vapedza wanokuya kutokusha vakutitsanurira munonova nevamwe. Once around kuudza vanhu 6 feet out to make it tsamudzika mai pakafa munhu. Udzai vanhu there is God in heaven full of grace. Nyasha dziripo bro wangu. Don't lose that. Continue to be part of the congregation. Ndo yakavakiya Thomas. Haasi kutenda zvataura vamwe. But nokuti vari kutaura pamusoro paJesu akangoti mutimu yandi ndoramba ndirimo. Mumwe musi ari part of the team. Jesus appeared. Zvimwe zvinouya nekuda kwokuti unoswera nani unotamba naye. Dai Mwari akuwanira achawamire semweya. Nokuti kune vamwe vanokutadzisa kubata zvinhu. Kwete nokuti haudi kuzvibata neMwari haana nyasha but you're in the wrong team. Famba nedzinowina. Anozati vanhu pavanosapota bhora anosapota nekuda kuti akadzwa mbiri yekugona kwetimu yacho. Anoda maresults. But kune mweya wetimu manje webhora. Wekuti even yakurohwa anonzwa kuti handisiye ndo yedu. Vanotsamiri kudyiwa kaihona payarohwa akayeruhoiro totaiwa ndo yedu. Kune mweya wekuti kana yakurohwa anonzwa kutorohwa tesipo. Achamotivetwa nevhiti rayo. Losi iyo anonzwa kuti but ndokwedu. Faro aitenda mun'anga nokuti angasati asangana nesimba raMwari. Pakauya Moses naAroni vakakanda tsvimbo nyoka dzen'anga dzikambetwa. Anochita saiti kuti haano angasasina basa ndakuna Moses naAroni. Akaramba rusaidi kuvanhu vachidirwa tsvimbo.
mweya welosi, mweya ugenda kusiko, dai mwaratu wadira nyasha, to be part of the team in Attract Favor. Kune zvinouya muupenyu wamone kuda kwekuti unani, kwete kuti uneshubu unodai. Wawinayi ane role to play pane zvinouya muupenyu wako. Ndine zvandakaona muupenyu wangu zvandinogona kunongedzera adzimai yangu kuti dhiya kushinga kwako kwatibhadhara. Why? Nekuda kuti pandaiparidza mustreet ndiine nzara ndiye aita majuti kuwadzana kuwachira vanhu. Kuti ndiwane sadza rekuti ndizofamba netsoka kuenda kuna festi kumuparidza kune mwana wevanhu aita majuti ekuwachira vanhu mulokesheni. Akasekwa vanhu vakataura zvavanoda kujaidza murume usoro uchishandiswa kudai datinofamba nekabhaibheri. Saka nhasi vanoti men of God unozoti wasiya woman of God. Why? Because pane role yaakaplaya. Dai isina type yemunhu iye muupenyu hwangu pakadaipa. So kune nyasha dzinouya nekuda kwekuti wakadira nani. Ukamureta munhu mari, ukatadza kumudzorera, ukazowana basa kwako ukazoita kadi wapresident. Ukatodzoka kuno kune munhu wakakureta mari yako, mari yake achikuida. But ukaona president achiti ari kudongamira kuseksi, iye anofana mari yako yachabuda. Kwete nokuti waramba wawakamira naye hari mafani zvibabvira. Wewe unozati afaifi yakapereka zvinouya yapo. Pakuzara wainayo majako. Ukatosunga ipapo yako mosha. Ombera kuri ikoko. Zvati mari yangu iyo. Wakapira naye. Ukatisina mati mwanadasi. Mwari wangu, ndipe mesemwe. Ndiregere kusumuka pa timu ina Attract Favor. Ndiregere kubva pahama dzapakandima dzinoda kukunamatai. Nekuda kwekuti kune dzimwe hama dzichakubvisa kukunamata Mwari. Zvichakonzera zvinhu zvinouya kwauri. Nokuti kune hama dzinokunamata Mwari dzinokonzera kuti zvaunodhauta zvinogona kuapira zvikati chibata. I want us to rise so that we can pray. Zvausingakodzeri kubata, iti Mwari kuwadirewo nyasha. Zvisingabatwe netime yako, iti Mwari ndiri pano ndinodawo nyasha. Zvisingabatwe newe palevu yekufunda kwako, nekushaya kwako hama urinherera kudaro. Nokuti vanhu vanotonozwana nani kuti zvingati zviitike, iti Mwari nokuti ndakamuzivai. Ngazvibatike muupenyu hwangu. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor.